magonataniko amavuko munjani baba Isabel kuliseko ndanzwa kuti chegudo makazochipedza nezuro kwakamira sei icho kwadi muri yeZimbabwe zviri kuitika matimana wose nyika ino muri yeZimbabwe kazhinji zvatoda kuti tite muri yeZimbabwe vakawanda vanenge vafunga kuti ngichisona mabhodhoro aiwa pabasa apa nyaya iripo ndiye kuti muri yeZimbabwe kazhinji tikataura nyaya variko ikoko chimuti kana chakabata ikoko tagai kuratidza vanhu kuti aiwa zviri kuno kuti vanhu vanzwisise zviri kuitika nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe iri kuchimanimani ward 5 kunoti ku Hot Spring Sabuko nemutunzi ari chief Mutambara ndo kune nyaya izvi yegudo Zimbabwe pamba apa panogara baba vari kuma 60 something years vanogara vari 1 havana kumbogara vari ura asi vanogara nemushandi ari mushandi rudzi ari mushandi rume okay ende pamba apa patori mushandi aripo izvezve asati apedza mwedzi kune mumwe akaenda pamba apa vanogara muimba ingangodarika 5 to 6 rooms but varipo 2 varume vaviri Zimbabwe zvakaitika ndezvekuti baba ava vachigara pamba apa ivo havana kwavakabosevenza pamba pavari kugara apa ingave imba vabereki vavo ndo vakange vane mashopu zvigayo pamwechete nokusiya imba iyi ivo vachibvasiwa ipapo kugara kwavari kuita pamba apa vari kutochengetwawo nevana vehama nokuti baba vavo naamai vavo vakafa ivo vakasiwa vakagara apa vana vehama vakati aiwa kunyangwe vakura tichavachengeta voshuwa vari kuita sei vari kuchengetwa mati baba vakura sei vari over 60 years over 60 years okay avana mukadzi avana kuroora anogara veta mwana vana vari kuvachengeta vatori vana vehama vakatanga kuita chiitiko chokutemwa nematombo baba ivava okay matombo achiuya vachibva vazoona dzimwe nguva kuma 7 dzemanheru kwaisvika vakadzi vaviri vakasimba okay nemurume 1 votomira padhoo kana pahwindo vanhu vodisapia vachibva vaenda kunoripota kumapurisa kuti ndiri kuona vanhu ava mapurisa akatombouya akati toita sei titsvage vanhu ava but hazvina kubuda zvapedza kudaro Zimbabwe mukomana ari pamba apa ndati haana mwedzi achisevenza pamba apa akati achitobika ari pastovombamu shwarara ari kubika aibike iko musivoni aya andinazobvunza kuti machikichori anga ari yechipoto chochara ari mukati mekubika kudaro ndobva atemwa kumusana ndobva acheuka achina cheuka wanike igudo ndimukaya zvikanzi uri kutobika zvako ndiri kuda zvinhu zvangu pano mukomana kana chivi ndakabvunza kuti zvinhu zvako zvinani zvikanzi zvinani nenge zita rakataurwa kuti nenge ndiro zita bosi wake murume ari kugara pambapa iwo bosi wanga vari kupi bosi wanga vari panzi okay but nguva yakakuna mukomana uyo mukomana ndo pakaskrima achiudza vanhu bosi vachibva vapindira mumbomo richiripo zvikanzi panyaya dzese pari zvinozvi ini mbonipai $80 gudo riri kutaura igudo riri imbonipai bosi varipo bosi apo imbonipai $80 zvakawanda tozotaura nguva yakaungana vanhu mukanyi vakatanga kufamba vachienda murume uyu akabvisa $50 chinove chimwe chinhu chine question mark nevanhu ndobva abvisa $50 abvisa $50 ndobva ikanda patebhuri padhuze nomba imomo vanhu vachibva buda panze mukanyi vachifamba chese vachienda nguva yavakazodzoka kana sabhuku anga apo kunodai so $50 yei apachisina disappear yaenda nezuro vachibva vagara dare kusanganisira sabhuku varipo toita seko timbofamba vachibva vafamba nezuro vafamba kwavakaenda vari kuti zvatakanzwa nezvakabuda hatina zvakabakisa zvatikanzwisa chikonzero taive tanzwa kuti iye murume anogara pambapa nekuti kwatanga taenda vaitombofona vachitaura vese saka hapana zvakabuda saka izvezvi kusendekwa nhasi uno dzimwe hama dzemurume uyu dzange dzisipo dzasvika vakuti vakuda kufamba kumwanga kana maprofita asina anoziva kubva kuhama kana vanogara pamba apa vambunza kuti chii chiri kuitika nokuti gudo akati iye imbosanondipai $80 pa80 yacho haina kukwana zvakare pachibva pabuda 50 vachibva vaenda saka kune vanhu vari kuita sei vari kudzoka
saka ava akumbofamba kuti vaone zvakaemera sei. tokwanisa here kutaura nasabhuku? Sabhuku vanga vachikekeza but regai timbovabata zvakare. Ko iye muridzi wenyaya? Muridzi wenyaya iko zvinhu zvatakaitaura naye ndi Sabhuku. Okay. Saka regai tinzwe Sabhuku kuti vanongoti kumbirira ani, angave sekretari wavo here, angave iye munhu wacho here, kana imwe hama ipinde pamhepo. Asi vanoda kuziva nyaya yekutaura kwandiri kuita panapa, kune vamwe vanogara muHarare kana vasingagari ikoko vanoziva nzvimbo iyi. Chimanimani, Ward 5, Hot Spring, Sabhuku nemutunzi Chief Mutambara. Right. Iri Ward 5 ndokwakatika nyaya. ndokwaitika nyaya iyi. Iyi nyaya isati yapera iyi. Nhasi uno izvo zvekutaura kunokwanisa kuseni kunoku dzimwe hama dzepamusha uyu dzapindira kuti vafambe zvakare, kuti vanzwe kuti gudo rakabva gudo rakabva kupi. ko iye gudo achitaura kuti tifanire kundipa $80, murume uyu akabvisireiko $50? Ndopane question makawo. Ende vanhu vari mumba imomo vachipinda Sabhuku vanoti ndaityawo kupinda. Vachipinda mumba imomo asibhestas regular kutoboka. Zvidhina zvichiuya mumagemba zviri kutema iye chete. Zvichidona zviti. Vanhu varipo zviri kutema iye ega asi kutema mwana. Ya chimanimani yakwidza mukwidza. Ndokwavari vatezvara naambuya. Okay. Ivo vanogara kumabvuku. Mukomana uyu nemukadzi wake nemudzimai wake. Ndobvatura mukadzi kupi kuMbare ndokunogara kumabvuku. Tezvara naambuya vachigara kupi kuMbare still. All right. Right, murume uyu ndobvaitawo shamwari yake. Yechidzimai. Girlfriend. Mudikali. Okay. Muroora dondo. Right. Avo vatsvaga nzvimbo yekunotenderera kupi mudhorobha muHarare. nzvimbo idzi dzinonzi chiko maloji. Eka. Avo vakunopinda paloji vakoti pfee paground reloji. Dhuma nkwasha naambuya. Ambuya vari kubuda pai muloji. Nkwasha ari kupinda. Hambuya vane murume. Mukwasha ndiye akatorora mwana waambuya. Ane mumwe mudzimai. Vari kupinda naye. Right. Nyaya yandiri kutaura iyi Mukwasha haana kutombosvika kuitaura. Ndiye mwene wayo okutouya nayo nokuda kwezvaakuitika kumberi uku. Okay. Sii chaakuitika. Ambuya nemukwasha haana kutaurisana. Kufamba umwe neumwe paloji ari kuenda kwake. Mukwasha ari kuti iye haana kutozombopinda hake. Akangocheuka kuti avo vabuda naye ndobvadiwo vabuda vapachagari zvadhakwa zveava gesi anoita. Right baba. Amai vachisvika kumba nhasi kuseni vabvofonera mwana wavo mwanasikana. Apa Mukwasha nemwana wavo vachiri vakarara kumapasti 4. Halo mai Isabel. Murume wako sei chinichairira. Sei chinichairira murume wako. Kana zvichitoita uya kuno beta ugara kuno kumba kwangu mwana wangu. Kuchiita iti. Beta ugara ako kuno kugara nemurume iyeye. Chii mama wasikutaura. Murume akateerera kuzinzwa. Nei kuchii wambutukana namama. Chii chawaita kuna mama andoziye kana mbosangana nawo ini andosangana. So mwana ari kuti inini rega ndikaona nguva ndiende kwavari mama ndononzwa kuti ida mudzikorei. Murume akati no kana vane zvavanotaura ka ngavakufonere vataure rega kuenda pamwe vada kushandisa nzira yekukudana ikoko tine zvakaunda zvekuita panapa. So Mukwasha ari kuti neniwo hasati ndataura chinhu kuti ndakaona ambuya angonyarara. So Mukwasha ari kuti panyaya iyi Zimbabwe ndoita sei ndogona kutorerwa mukadzi naamai vasingari kuda pachena. Mukadzi wangu oenda here nenyaya yekuti ndakasangana nawo ina ndozvo ndakataureni. Nzwere Zimbabwe chatsudzurwa nababa Isabel chemuHarare. Munoti kudiniko? Hambuya vari kufonera kamwana wavo kumba kweMukwasha vari kuda kuti mwana azoiteiko. Baba Isabel. Ndabatwa na Dr. Kadishaya. Kupangeti. Zvikanzi zvakuitwa naambuya manje vakurasika. Mapocha akasangana musango aya. Ndizvozvo. Ende pavaipochera vese havatenderwi. Okay. Umwe nemwe ngagara nyaya dzake. Kwanzi ngavafonere izvo zvimwana vachiti vangotsvaga zvimwe zvinhu. Ndaida kuti zvakati honyarira zvawo nyaya yavo. Nokuti havazivi kuti ivo kana vatsemura nyaya yavo imba yeMukwasha ikamira ikafa Mukwasha achasvikawo pastage ipi. Pakaipa nokuti apa Hambuya vatanga kuita sei kupa mhosva kuMukwasha. Ari kupanika kandi.
varikuita zvinhu zvisikatete erega itimbochiwacha ichemuharare nefast clean washing powder. Transmedia hakuna masaisai kumarondera, itaika kuti vabate chimuti chavo. Tinotenda mai Jacob kumarondera aiwaka dambudziko rinogadziriswa manje mukuwasha. Rambidza mudzimai wako kuenda kumbare, kana vachida ngavauya hambuya ikoko mozosangana ikoko. 0713938538 boss Chineke mati variko variko South Park variko pachineke paya kuna chiri kutopiseko kuti ndakatoshedzwa ikoko makatochibata iri aiwa ndisati achibata but ndakangodzi maiwedza wandisa uya kuno madzimai ari kupisa sei nhasi madzimai tinotenda chimuti chinenge chirimo chakabatwa. Mbuya avo vanoda micheka vese nemukuwasha makudo itapfo kuti mumashasha yese zvayo yakabata chimuti asi yese makudo asakana mugomo. Asi mukuwasha akazoremekedza hambuya hana kuzoenderera mberi nerwendo rwake. Aiwa akabvadzoka. Aiwa ipapo ndo pasina kuenderera mberi. Maybe akangochinja nzvimbo. Munofunga kuti pamakangochinja nzvimbo? Akachinja nzvimbo. Munhu wakambeki wambata wanga waenda kupi? Wakawaita kupi? Akaona kuti masako akachinja nzvimbo, akachinja destination. Fafaidza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza. Mukoma KB ndine chisiso chandinacho panapa. Kwanzi ndibatsirewo muri yeZimbabwe. Ndiri kutsvakawo mumwe mudzimai anonzi Irene akaita mwana naProsper Muzeziwa mugore ra2019. Mwana wacho anonzi Skylar Muzeziwa. Akagumisira kumuona achigara kuEpworth mugore ra2019. Mudzimai uyu anonzi aibva kwaRusape. Saka kana akateerera kona kuno vanomuzivawo ngavatibatewo panhamba dzinoti 0779 682 541 0779 682 541 kana 0786 902 555 0786 902 555. Makadi muri yeZimbabwe ndiri kutsvaga mumwe mudzimai anonzi Irene akaita mwana naProsper Muzeziwa mugore ra2019. Mwana wacho anonzi Skylar Muzeziwa. Takagumisira kumuona achigara kuEpworth mugore ra2019. Mudzimai uyu anonzi aibva kwaRusape. Saka kana akateerera kuti timuzivewo kwaari ngatibate panhamba dzinoti izvo 0779 682 541 0779 682 541 kana pa 0786 902 555 0786 902 555. Tiri kuendesa mwanayo kuchikoro ndapota tibateiwo. Ndiri mbuya vake ndikuda kuendesa mwana kuchikoro ndapota ngavatibate ipapo tigowirirana. Tinotenda sodzura chimwe baba Isabella. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine munyairi pana pamukoma KB. Ine vanhu vakasvika pandepenyuro pazora nezuro vari pana pachichema vachiti kune imwe organization yakagara pasi ikataura zvokuti varikuda kuti iwo vazivise kuti vanhu vangaone masense. Ndokubva vavhura maofisi avo panzvimbo iri mukati meguta reHarare. Ofisi yavo vavhura kudaro kubva 2017 kutori nevanhu vakabvisa dzimari vachishandisa nzira dzemachechi mafundisi nekuparidza vachizivisa vanhu kuti tine nzvimbo iri kunzvimbo yekunyabhira yekuti vanhu masense ariko. Vanhu vakataka kubvisiwa mari dzavo. Vanhu vakataka kubvisa mari iko zvinokuna vanhu ma5,000 vana ma2.7 vana ma1.7. Mari idzodzo dzaita mukuru wezvinhu izvi akungorika pagroup chat akafonirwa abatike nenzvimbo dzichawanike. So vanhu vari kuchema vachiti hatizivi kuti chavaona kupi mukaenda kumaoffices achawanika. Mamwe mafoni ake aadavirwe anongouya pagroup chat aadavire. So vanhu vakasvika pana pachema vachiti kana muchitinzwawo sokuronga kwatakaita ngatisanganai nokuti takuendawo kumutemo takuona senge takabirwa. Vanhu vangani vakauya kavachikutsvagai vachida kakuripota nyaya iyi? Nezuro kwakasvika 11. Pavanhu vakauya 11 ava vava nenguva yakareba sei vachicontributa vachibvisa madzimari? Vamwe akatanga 2017. Yes. Abvisa mari inosvika mari? Inosvika $5,200 US dollars. Yes. Pese pavaibvisa apa hofisi yanga yakavhurwa. Hofisi yakazovharwa rini? Iko zvinozi varikuti havana 6 months ofisi haichawanikwi. Apasina vanhu. Apa paisina vanhu. Mafoni hachaiti anongooneka pagroup. Munhu pagroup ari kutaura. Asi kuofisi hakuna. Hakuna ende kwafoni haidaiwi. Aite. Inoringa. But haidairwe. Asi pagroup inotaura. Vangaziva here kuti vese vakavharwa kuti vari kufungidzira kuti vakavharwa vangani? Vatori nemamwe manhamba evamwe vanhu vataibata ipapo but vaingoti nesuwo takavharwa. Havachazivi kuti nhamba yevanhu vese vakavharwa vangani.
vakaenda here kumapurisa kunoripota kunovhurisa doketi ichokwadi izvo kumapurisa vasvika zvakare vazivisa nyaya yachona saka kumapurisa iripo but naivo vachibatsirana kutsvaga kuti vangawana vanhu papi. Andizive Zimbabwe tingabatsirei seiko mhuri yeZimbabwe pane vanhu vari kutika vakavharwa vakanobhadhara mari zvichinzika pane masenzi ari kupi kunyabhira asi hofisi haitisipo handitika panzvimbo yacho iyoyo munhu foni yake iri kuita anozviti mukuru wake asi haidairwe pagrupu pavari kucommunicata ari kuti kudini anongotaura kuti no tishaenderera mberi tichataura tese mukataura apindura anongotaura zvaataura iye haapindiri mukapindura hamudavirwe. Okay. Ndine muzukuru wanyaya iyi mukoma KB. Vabereki vari kubvunza kuti nyaya yeregistration yegrade 7 mari dzimburi mari dzakachachwa neMinistry of Primary and Secondary Education panyaya yekubhadhara mari iyi. Nemhaka iyi vachibvunza vari kuti mari idzi masiyirano adzo nemakwiriro adziri kuita inogona kunzi 50 pasina 2 days 90 pasina 4 days 120 chimwe chikoro chiri kudema chatosvika pa 120 pasubject 1 pari kudzoka mangwana vachidzoka mangwana vana chinzidzokere mari yakati saka ikoko yakatanga iri pa 45 iko zvinozviya pa 105 years vachinzi izvo pamonday inofanira kunge yatokwira zvakare saka mari dziri kungochinjwa dzichiendeswa vari kuti hapana here mari dzinongotaurwa pamutemo kuti zive kuti mari dziri kurejeswa pavana imari nokuti dziri kungochinjwa dziri kungotaurwa dzese dzese registration fee vari kuti registration fee haina fixed price dziri kungochinjwa zvikoro zviri kushevedzera mari kubva zvichitanga kusvika pari zvinozvi dzataurwa 4-5 times ende dziri kuramba dzichingokwira hapana here patinozepo kuti chino tikasvika toti tagara toiziva iyi imari yakati okay hatizivi kuti imari chatinogona kuita ndechekubata ka honorable minister ichokwadi primary and secondary education honorable minister torerai moyo vatibatsiridze vatudze kuti mari imari uye kana vabereki vachisangana nematambudziko vanga vabata sei handitika regai katiedze kuvabata asi pari zvino papa Isabel tsudzura chimwe ichokwadi mbudi yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yakaitika kugoko inorwadza inosuwisa mhuri yeZimbabwe yemurume anga nevakadzi vaviri achibva aponda mukadzi wake mumwe chete aponda mukadzi mumwe chete kudaro amubaya nebanga achibva atiza achibva anopinda mugoronga apinda mugoronga kudaro mhuri yeZimbabwe vanhu vakazomhanya mushure munge sabhuku audza vanhu kuti kana apinda mugoronga handi tinokomba vachibva vazonokomba ipapo vanhu munzvimbo pavakakomba vachibva vaona murume uyu achibva abatwa sautaura kuno kwatiri kuti murume wemapurisa mushure mekuura mukadzi but asati ataura kuti iye chii chakaita kuti auraye mukadzi asi ndisikakanganise inyaya dzekugara nochinetsana okay muri kuti murume chakaitika kupi kugokwe murume anga netuma dzimai maiguru namainini akaurayiwa ndiani mukadzi mudiki ichokwadi anga achigara nani panguva yaakauraya mukadzi mudiki aigara nemukadzi mudiki ye ndopangari ndopavakanetsana achibva muponda achishandisa banga so mukadzi pakaridza mheri nekuti vanhu vatoziva kuti munhu abaya munhu anochimhaisa munhu daiso achibva anopinda mukati megoronga nzvimbo ine makoronga sabhuku pakazikanwa akati munhu wese handi tinokomba nzvimbo iyi vachibva kukomba nzvimbo iyi vachibva vasomubata munhu achibva isoma kwemapurisa vanga vane nguva yakareba sei vachigara vese vane vana 2 hapana zvakambotaurika shanzwa kuti kubva kumapurisa ane matauriro api achaita nekuti izvo vanenge vakumubvunza kuti chisho wakaita nemhaka yaukaponda mono nevamwe vanoziva vachazinga vabuditsa nyaya pati pari zvino zvimhuri yeZimbabwe nyaya inosuwisa ndeyekuti akauraya mukadzi wake achishandisa banga nematambudziko 0713938538 kana 0789600748 unfortunately sekuru vakazoshaya nematambudziko taivada kuti vambotudza kuti kuru arachokera kuponi ende gudo rinotaura maritaurisa sei papa Isabel muri kuona mavhurira muri kuita mafaira right regai timbopinda ka muchitoro sando dzenyu muchiri kurarama mukoma Kanyemba naBhozho hamutambi nebasa munopfapfaidza munotsudzura ndinonzi Godfrey Chamoto ndiri paSepoford tinotambira sando mukoma godi Chapoto Godfrey Chamoto paSepoford tinotenda baba Isabel pane message yauya panapa iri kubva kuguru wekuru yamuro kuna mukoma Wellington 15 dirau Kanyemba naBhozho hambuya avo ndi maruku vari kuda kutangira mukwasha kuburitsa zvavakaona kuti kana mukwasha
akuzotaurawo zvakaona hambuya vanobva vati mukwasha ari kuvafuremera. Hambuya nyaya wobva vamupa mhosva kuti anofanira ari kuvapumira chipfambi obatiswa huku. Saka hambuya ndimaruku vari kutanga kuita sei? Ndisosi. Yes, nditsotsi. Vari kuziva kuti chikazobvondoka iwo ndiwainoita sei? Vanenge vatanga kutaura nyaya yavo. But zvotobuda kare kuti mawiro avo ane kutsutsu mukati. Kokungoti kumwana wavo murume wako akaita zvakare saka takuita zvakati. Kokungoti uya kuno anondijairire pasina chokwadi. Zvatooneka kuti ndisosi hambuya. Ya, pakaipa. Saka poitwa sei? Ndegati mukwasha ngabate mukadzi wake. Akaroora ka. Mukadzi kana ukaroora hangonzi uya kuno kwakutoenda ka. Rekakumbirwa. Regati sonzwa vadiwa vateerere mushure mekupinda muchitoro nemasawira vedu ve-Cell 1 Electronics. Pure quality, no deception. Tekezaneka ningoti turudwe sports check machibese yano. Mushure mekupfapfaidzwa kwakaitwa kaDynamos 1-0 ne-Iposo Highlanders amashora nyama. Izvozvi Dynamos iri kuenderera mberi ichita gadziriro dzayo nekuda kwekuti musi weSunday 1 March 2026 pane mutambo uchatambirwa kuRufaro Stadium nenguva dza2 masikati. The Castle Challenge Cup, Scotland FC 2025 Castle Lager Premier Soccer League Champions versus Dynamos 2025 Chibuku Super Cup winners. So ndiwo kamutambo uchavhurisa season yedu ya 2026 apo Dynamos ichabvina kana Scotland FC Sunday 1 March 2026 kuRufaro Stadium nenguva dza2 masikati. So mashoko ari kubva kudimbare.com ari kuti Dynamos yakaita new signings angangosvika iwo 9 kusanganisira Elton Njini ane 30 years ndistriker, Mandla Mulilo ane 26 years midfielder, pamwe chete kana Stanley Billiard 26 years winger, Isaki Landu 26 years defender, Witness Shave 19 years winger, Prosper Kafela Panjila 26 years winger, Perfect Chukwende 32 years ndi winger zvekare, pamwe chete na Anotida Gwatidzo 21 years defender na Collins Mujuri 27 years center back. So masupporters SA Dynamos huyai kuRufaro Stadium musi weSunday 1 March 2026 muzoona kuti chikwata chenyu chinenge chakamira sei apo season iri kugadzirira kakutanga. Wow, hauna kumira zvakanaka mutambo wacho Scotland FC versus Dina Madimbare. Baba Isabio paita munango pantedu rekezane katimve kuti ndiani anoti kudini kone ichi cheku simani. Allo Nation FM. Allo. Allo. Mamuka sei. Kamuka mamugere. Ndiani ava? Ndinetwa Oliver Chiwewete. Munonzani? Oliver Chiwewete. Oliver. Yeah. Chiwewete. Yes. Muri kupi? Iri ku airport. Padonoro. Tinotenda tibatsira itinzwe. Ndamuhapwa. Inowanikwa muhapwa. Aiwa zisiriza. Vari kupindura mubvunzo. Did you know kuti ganda rinonzi winisi rinowanikwa papi? Aiwa risire muhapwa kana. Okay, tibatsireika. Did you know pamwe chine icho chekuchimani. Paita munango Baba Isabel. Allo Nation FM. Ndine bosho. Zviri sei. Amusharisheko keta baitipise. Arite. Ganda reuyu rinowanika munzeve yakakomana. Munzeve? Kana. Kuti kudaro warega tingonzwa tozonzwawo wamo. Aditika machinzwa chekuchimani. Ndachinzwa ichocho. But unoona nyatsona kuti kune vanhu vane zvinhu zvavo zveshuwa. Ozi changa chichiratidza pikicha yekuti guda harisi makudo yatinoona mugomo chayo kare. Ichocho chitori chikwambo chakatotumwa icho. Okay. Bozi riri gudo zvakaitika masikati here. Masikati mashe. Saka chiroratidza kuti changa chitori chikwambo changa chatumwa. Bozi kazhinji kacho nyaya dzacho dzakafanana nedzo kana watombonzimbofana mundipa manje panenge pakaiproza kuti unogona kungotushurwa bhomba rakapenga kumberi. Asi ndiye here mwanakomana uyu akabata kana kuti vabereki vakamusira musha iwoyo?
Chinogona kuitika ndechekuti pamwe zvinogona nge zvakatosiyiwa nevabereki hosi arigona dzitori matambudziko yakatogara achiwa nevabereki saka pamwe inyaya yekuti wose mwana ndiakugara pamba pevabereki pakasiyana saka iye ndiakukwanisa kutofesana nemhosva dzacho dzakasiyiwa nevabereki kugara idzi. Okay. Saka zvinonga zvakutoda ndechekutoti kana vari mudhara zvavo kana vane hama dzavo ngavakwanise kutoungana nehama dzavo kwanise kuti vagone kutofamba kuti vagone kutobatsirwa bhozi hauzoziva manje kuti wanzi fanondipa iwe panenge ichibuda iri 8 yozobuda oshuta 30 wozonzi fanondipa kuratidza kuti pane mari yakakura darika 8. Rega tinzwe kuti mukufamba kwavachaita veukama vachanzwa kuti kudini. Toti makorokoto amhlophe, congratulations Might Warriors eZimbabwe vakazviita nezuro kuSouth Africa 2025 COSAFA Women Championships ayo ari kutambirwa kakupolokwa neSouth Africa arayamba 18 February achamara 1 March 2026. Zimbabwe iri mugroup B nenyika dzinoti Zambia, Botswana neEswatini. Mugroup A mune Angola, South Africa, Lesotho neMalawi. Mugroup C mune Mozambique, Namibia neMadagascar. Mitambo yakatambwa nezuro. Eswatini yakarohwa neZimbabwe 2-0, Eswatini 0 Zimbabwe 2. Then mwe mutambo wakatambwa zvekarika nezuro Zambia ikagogodza Botswana 3-0. Mitambo iri kuenderera mberi nhasi, Mozambique versus Namibia naora za 3 o'clock masikati. Wow, ita munango pantedwe baba Isabel. Hello National FM. Hello. Mamuka sei? Mamuka ere. Tiri kutaura nani ari kupi? Murutaura ati chana mpewa ari papenda longa patsingwe panozi paCrossroad apo. Chakabata chibuti uko. Kuti ji. Tibatsire tizwe. Ini nangu ndavhunduka hangu icho chigude icho hachina kasonditira mushe ba. Imandikale ndike. Mungati kudini? Dati imandikale ndikwenyu koko. Imanikale ndo but nyika yashata kana yakuda iswe. Muri kufunga kuti gudo iro rakabva kupi? Inini ndononga pane pamwe mubatsiri banani gunonga akabatsira pamwe munhu wemari uyo ndo mafungiro angu inini. Okuti akakwereta murume anogara pamba ipapo? Ya ndo zvandinofunga because munhu unogona kukwereta mari kotadza kudzosera munhu anozondokutsvagisa kuita. Saka ndipo unotuma gudo rekana une chikwereti? Unonga usikadi kubhadhara sandenda kuda kuti utovhunduka. Aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu. Alright, rega ndange kumutsa mudzino wangu andinaye panapa anoziye Njanji ndichiti wamukaseko mudiwa wangu. Ndomutsa mwana wangu tinotenda mutoiwa. Na sekubaba ana achipashitakatira ponchiti mamuka sei amai wangu rudo nimutoiwa na ataurai mutoiwa nemhuri yese kwanjanji nevese vanondiziva. Ichi chimutichi madzinzwa ere pfuti akumana. Ane zuro kaZimbabwe yakadadisa 2026 Men's T20 Cricket World Cup iri kutambirwa kuIndia nekuSri Lanka. Nezuro takatamba kaSri Lanka versus Zimbabwe. Last group match Zimbabwe ikawina ne6 wickets. Yes, so Zimbabwe yapedza mu group right. Zimbabwe yapedza mu group B iri pa number 1 right ine 7 points. Sri Lanka mahosi ari pa number 2 ane 6 points. Zimbabwe haina kumbobvira yeta sei yadyiwa. So Zimbabwe ya progressa kuenda ku Super 8. Super 8 mu group 1 mune India, South Africa, West Indies neZimbabwe. Mu group 2 mune England, New Zealand, Pakistan na Sri Lanka. So mutambo we Zimbabwe versus West Indies uruko musi wa 23 February 2026 nengwa za 7 o'clock maneru. 26 February India versus Zimbabwe na 7 o'clock maneru. Then musi wa 1 March Zimbabwe versus South Africa. Ai ameno tinobudirira ere mu Super 8 umu. Regai katone kuti vakomana vanenge vakatirongere nangoti ningototuru nkati machirongwa chino. So rekezani kativhe kuti ndiani ari pantedwe ambotibatsira kachemo Harare. Hello National FM. Chimuti hello.
Halo mamukasei. Tamukati maititi. Maititino. Zviri CKB nana Bosho. Mushe maititi muri kupi konhasi? Ndichiri kubhani wena iwe. Kumazowe. Kumazowe. Aiwa tinotenda basa sebasa. Aiwa tira kuendesa kupremium. Aiwa tinotenda tinenge takakumirirai. Aiwa bo. Mazinzwa ere dzatsudzurwa naBhozho Ngora. Tazinzwa dzegudo idzo nedzaambuyawo. Tibatsirai tinzwe. Dzegudo idzo I think munhu uyo pane zvaakatora chete because munhu aakuda zvinhu zvake. Okay. Aakuda zvinhu zvake saka pamwe akatomboenda kuti shamari ndipo zvinhu zvangu iye kwakuigino. Munhu akati regeza ndikuigire zvinoita. vachibva vatumirwa gudo. Gudo rakaoma ka. Saka kuti $50 yakabvisa ari kuziva ka masettings acho. Ari kuziva zvaari because munhu haungamboone gudo pasina chawakamboita. Ari kutoziva. Alright. Uyu angomutumira ungoti shamwari ka timboona zvinhu zvandinoita. But maititi vanhu vanoshereketa kusvika pakutumira gudo richitotaura. Zviriko ndochinonzi chikwambo. Wow. Aiwa tinotenda maititi. Kouya icho chaambuya ngavatizororerawo zvinonyadzisa izvi. Aiwa zvinonyadzisa kana nyaya dzavo wakaona naikoko dai watonyarara zvawo. Ngadziperere ikoko. Ngadziperere ikoko zvekuti dai mwana musikana asina kana kutomboziva because achanyara pamusoro paamai wonyara futi pamusoro pemurume wake. Vanhu vachona vese pfungwa dzavo hadzina kuda bhobho wakasangana iwe. Maititi. Ingomutsai vaviri vatatu. Maititi. Ndoda kumutsa amai vangu ari kukwekwe kwamavheni uko havasi kunzwa zvakanaka. Koya amai vangu vashongo ari kumarondera kuti havasi kunzwa zvakanaka. Ndiri kungoti Mwari ngavaite kuti vauye vapore. Chokwadi. Nevamwe vese mainosta Gweja naConstable Porich nevamwe vese vanochibata chimuti kuburikidza nemana Bhozho. Rigidi bu. Tinotenda maita basa maititi. Maititi. Vataura nyaya. Chokwadi. Ngavatikwanire. Plus havana kukwana vese kwakasangana ikoko. 0713938538 papozi na 0789600748 paita munango papa. Halo National FM. Halo, ndina Bhozho murisei? Mamukaseiko? Tamuka ndimai Jacob Kadzomba ndiri kuno kumarondera wedu kuno kuizo zvinditori mugoma kuna kana masaisa ndigadziriseiwo ndaro nditonge chatomwa nenyoka ndiri mugoma. Apa maita zvekungofembera kuti chimuti chiri kurova. Ndikuita zvekungofembera apo yari kubataka ndingonzwa apo neapo musadaro vakomana. Aiwa zviri kugadziriswa. Regaiti vaudze veTransmedia. Vataurirei kuti anhu namai Jacob ndakatsamwa ndane wiki rese ndiri kumarondera handisuzwa chimuti. Regaiti vaudze vanogadzirisa. Tinotenda. Maita basa. Hey. Ndakatsamwa. Ndiri kumarondera. Ndimai Jacob ka. Ende vanoziva time yakati ipapa chede ipapa. Ende vabva vapinda. Tinotenda. Motivational quote of the day. Mafaraira video rachikungu ya ntsiku yarero uno. Tiri kumapasuwa kana Vincent Nyika dzino. Ari kuti munthu ankufuna amfalini arakusiya. Bzilibenye na kuwanda kunenge kuraita kabzimpasa kuti afunduke na kuenda kutali na iwe. Antuona chibodzi chimpasa kakuti alambe arakanambirira pauli. Muntu ankufuna amfalini arakusiya bzilibenye na kuwanda kunenge kuraita kabzimpasa kakuti afunduke na kuenda kutali na iwe. Antuona chibodzi chimpasa kuti alambe anakalambirira kapauli. The one who loves you will never leave you. Even there will be so many reasons to leave you, but they find only one reason to hold on. The one who loves you will never leave you. Even there will be so many reasons to leave you, but they find only one reason to hold on.
munhu anokuda haambofi akakusiya zvisinei nekuwanda kwezvikonzero zvinogona kakumupa kuti abve pauri, asi anotowana kachimwe chete chinopa kuti arambe akabatirira panewe. Munhu anokuda haambofi akakusiya zvisinei nekuwanda kwezvikonzero zvinogona kumupa kuti abve pauri, asi anotowana chimwe chete chinopa kuti arambe akabatirira pauri. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Vincent Nyikadzino. Did you know mukadzidziwa ndipo? Yes, tibateka pa 0773238096 munongo kanda ka WhatsApp kana text message ipapo. Patupira muntu kanda rinchemerewa kuti wenisi rinooneka paponi. Patupi ra muntu kanda rinchemerewa kakuti wenisi rinooneka paponi. Pamuviri wemunhu pane ganda rinozikanwa kanizita rokuti wenisi rinowanikwa papi pamuviri wemunhu. Kana muchiziva tibateka pa 0773238096 munongo kanda ka text kana WhatsApp message pa namba iyoyo 0713938538 kana 0789600748. Hello? Hello, Kanyeva Bonzo. Mamuka sei? Tamuka mamuka sei? Tiri kutaura nani ari kupi? Mutoro nambuya Aliana pa Hatfield. Chiri kubata ere ku Hatfield? Pa Hatfield chiri kubata zvakasimba. Tibatsira itinzwe. Ndoda kubata chama yava nevanyarira nyenyedza vava. Nai, nemukwasha haiwa mukwasha vakasangana vachiita zveubenzi. Vanyarara zvavamaya. Nekuti nyaya dzavo dzinonetsa kudzitonga, iyeyo vaitawo ubenzi, mukwasha wachiitawo ubenzi, nevanyarara zvavo vari kumba kwavo ikoko. Nekuti hazvina zvazvinobatsira, wakuda kuita zvinotozonyadzisa West manje. Saka ngavangonyarara hambuya. Hambuya vada kusvinukisa but havanambosvinukisa, vari kuita ubenzi. Aiwa, gavatiti vemushama yavo. Tomboti vanga vari sisi venyu, izvezvi makagara navo pasi, maziva nyaya iyi, maivaudza kuti kudii? Ndaivaudza kuti dzikama isisi nekuti makatoita ubenzi kudhara. Ubenzi uripo makatoitawo ininiwo apa mukukwasha aitawo zvake zveubenzi, but inini inyarara nyaya yenyu isaende kumberi nekuti handiti avambuya baba ariko kumba. Zvinonyadzisa wese neanga ari munhu ari kutsvagawo zvanga zviri nani. Zviri nani manje aiwa. Uyu saka mukwasha oita sei? Oregera mudzimai wake oenda here kumbare kwaari kushedzurwa namama? Ngaaregere kuenda kumbare ikoko, ivo ngavauye kumba ikoko. Vataure nyaya dzavo pachena. Vonzwa kuti haambozvitaura. Havazvitaure. Ngaarambidze mukadzi wake kuenda ikoko. Aiwa, tinotenda. Ndinotenda, handina kumboridzawo pfuti. Pfaidzai tinzwe. Pau! Rikiti-boo! Papaka, pane umwe munhu uchira achiora pafonika, unenge uchiona fesi yake kuti ari kunakirwa. Ari mumudu. Baba Isabel. Kwanzi kana masakana mapenzi penzera nezvinhu zvenyu ikoko. 10 minutes past 10. Baba Isabel vane chiziviso chiri kuti kudini. Icho kwadi muri yeZimbabwe, go Angelini touonja. Vanobva kwaRusape kwatandi vanoti Grace Mazarire kana mumwe wevanasikana wavo Gloria Makwinje vauye paZBC vazovatora. Pane vanakomana vavo vanoti Tanaka Rutsoka kana Bilifi Rutsoka, kana vachizvinzwa ngavauye vavatore paZBC uye vawane rubatsiro panyaya vainawo. Gogo Evangeline touonja vanobva kwaRusape kana kwatandi vanoti Grace Mazarire kana mumwe wemwanasikana wavo Gloria Makwinje vauye paZBC vavatore. Pane vanakomana wavo vanoti Tanaka Rutsoka kana Bilifi Rutsoka, kana vachizvinzwa ngavauye vavatore paZBC uye vawane rubatsiro panyaya yavainayo. Tinotenda maita basa Baba Isabel. 11 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje. Okay, lekezani kati takure munango then motsudzura chimwe Baba Isabel paita munango pantedwe. Hello National FM. Hello. Mamuka sei? Tabuka mamuka sei ko? Tiri kutaura nani ari kupi?
Muri kutaura naSosera panharira apa pachifu apa. Tibatsirai tinzwe Sosera. Vakomana ambuya avo vakaoma komabhozho. Aiwa zvavakaita zviite izvo. Chiko chavakaita chisati chamboitwa panyika. Aiwa kaizvo zvokusangana nemukwasha kaizvo. Ese matsotsa. Matsotsi komabhozho naKD. Saka mukwasha anofanira kuita sei? Mukwasha anofanira kungonyarara kana kuti hachateri mumwe wekuti ahwandeka uyu. Aiwa kabhati mudzimai wake asedzwa namai kuti ngauye kuno ende mukwasha ari kunzi hana hunhu nahambuya. But zvichapedzerana regera zvakadaro ambuya vana chavachazotaura. Ko mwanasikana akaenda? Mwanasikana akaenda, mukomana akanitotsvaga munhu andikatore basa rake. Vakasangana. Vakomana zvakaoma. Ingomutsei vaviri vatatu. Ndoda kumutsa chimusikana changu chibhebi changu chiri pano padhuze nene apa. Vanonzani? Asisi wangu panharira pamai mangwendapo. Ndozopesera nokurova pfuti. Fafaidzai tinzwe. Rikiti. Baba Sosera. Panharira. Chivu. Chirimo chimuti panharira. Chivu. Abari baba Sosera. Zikanzi ngaende kana akaenda. Anotsvaga umwe zvakasangana. Baba Isabel tisatatora kamwe mutereri. Tine mashoko ari kuenda kana kuti ari kubva kuCombined Arise. Chiziviso kuvagari vemuloti 14 Vantage. Zvichitevera tsamba dziri kuiswa neanozviti developer yekudzinga vagari vepaloti 14 achishandisa gweta rake. VeAssociation yeCombined Arise and Greater Residence vachaita audit yokuziva nhengo dzavo dzichamirirwa nemagweta. Zvichakadaro tinokuzivisai kuti kune musangano mukuru uchange uchipindwa nemapazi ose ehurumende ane chekuita nehugaro hwevanhu munguva pfupi inotevera. Mazita achanyorwa ndiwo achaendeswa pamberi pemusangano uyu. Chirongwa ichi chakanangana nekuti masenzi enyu ave pamutemo kuti muzive zvizere. Fonai panhamba dzinotevera dzinoti idzo 0786 426 888 0786 426 888 0786 426 888 kana pa 0786 103 781 0786 103 781 0786 103 781 inhamba dzeCombined Arise and Greater Residence. Avo vaisaka chiziviso chiri kuenda kuvagari vemuloti 14 Vantage vachiti zvichitevera tsamba dziri kuiswa nevanozviti developer yekudzinga kavagari vepaloti 14 achishandisa gweta rake. VeAssociation yeCombined Arise and Greater Residence vachaita audit yokuziva nhengo dzavo dzichamirirwa nemagweta. Zvichakadaro tinokuzivisai kuti kune musangano mukuru uchange uchipindwa nemapazi ose ehurumende ane chekuita kanehugaro hwevanhu munguva pfupi inotevera. Mazita achanyorwa ndiwo achiendeswa pamberi pemusangano uyu. Chirongwa ichi chakanangana nekuti masenzi enyu ave pamutemo. Kuti munzwe zvizere ingofonai pa 0786 426 888 kana 0786 103 781 ndidzo namba dzamunofanira kakufona. FM allo. Bina Bosho murike. Mamuka seko mama. Yamuka mai chimbowa kumfako sikwamisha. Tibatsire mai chimbowa dzatatsudzura nhasi idzi. Datanga nechekuchimani manicho. Yes. Baba na mai vemurume uka vanenge vakaromba vakatora mushonga savana kubhadhara. Okay. Vakasira mwana wavo zvinhu zvavo. Aizviziya ndisaka akapa gudo $50. Kuti mwana ari kuziva kuti pane zvisina kubhadharwa. Ari kuzviziya. Anofanira ari akasirwa namai vake nababa vake. Okay. Koita ambuya ngavaite mushe ngavagare pasi. Musadaro. Ngavanyarazi.
Same. Zvinoita mukuwasha anogona kuregererana nemukadzi wake nyaya ikabuda, asi ivo kuti varegererwe nemurume wavo imba yavo yatopara. Sei muri kuti varegererwe? Vakadzi kana mukadzi akanga atoita chipambiso chakashoma kuregererwa. Okay. Saka ngavadzikame zvavo vanyarare kuti zvisabude pachena. Aiwa, ngazvisabude. Alright. Saka mukwasha oita sei oregerera mudzimai wake achienda kumbare kwaashedzwa naamai? Ngamusi aende, kana vakazotanga ivo kurudunuka ivo bva rudunuka, otoona kuti anosara pachena ndiani. Mai Chimbowa. Saka manje anongada kuparadza imba yani, dai vari kumwe munhu akangwara dai vanyararana ya. Alright. Nonyadzisa zvavakaita. Pamwe vari kufunga kuti pamwe mukwasha achaita sei achataura. But kadai vatanga vanzwa, kadai mukwasha dai akataura, mukwasha hambotaure because atoriwo nemhosva yake. Kedina Bozho. Yes, Chimbowa. Zvegudo zvizvivazvivani zvakatoitiremo pa ungati gudo gudo kutaura 50 Chimbowa ndipe 50 ndikutoburisa mari zvikanzi uri kutobika zvako usina kubhadhara. Asi mimi vaChimbowa muri kufunga kuti gudo ire sei rakazouya kuzobvunza mari? Rine chikwereti ka? Pane chikwereti? Pane credit, pane kombora. Ingomutsai maviri vatatu baba Chimbowa. Asi ndiri kumutsa women's league yese pachimuti. Nditanga na Princess Rurame Gonyora, Mai Van Gau, Amai Kambasiya, Gogo Chiro, Gogo Mavia, Gogo Mkarakate, na vahosi na Amai Nosa na Tete Rebecca Foster, na Peter Zulu Baba Miriam. Peter Zulu babani? Peter Zulu ni babani? Rozi Baba Miriam Musamudi. Peter Zulu Baba Miriam. Vane mwana anonzi Miriam. Ndewedu munongoti Baba Miriam chete kana kafona ingoti Baba Miriam chete. Alright. Baba Miri. Peter Zulu Baba Miriam. Po rikiti bu. Baba na Mai Chimbowa. Pamfakose. Combination yacho. Tinotenda paita munango pantedo lekizandika tebve kuti ndiani? Alo National FM. Hello. Mamuka sei baba? Mgo. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndinonzi Sidina Ugunda ndiri pa dedication. Right, tibatsire tinzwe pane dzatatsudzura idzi. Right, pane chegudo icho hacho zvinoitika zvekebina Bozho. Vakatombozviita vatorwa mukadzi wavo nemumwe munhu obva wanzi imi makatora mukadzi wangu saka ndipei mari yangu yandakaroora kumukadzi wangu. Ndiani akambozviita? Sekuru wangu, hazadzi amai vangu chaivo. Musadarozvo. Zvechokwadi kira zvinoitika zvinenge ngori nyaya dzemuchitidzirana. Vanga vatorirwa mudzimai nemumwe murume. Nemumwe murume. Vachibva vatumira gudo. Vatumira gudo kumurume anga vatorera mudzimai zvikanzi iwe chindizorera pfuma yanga yakaroora mudzimai wangu. Saka murume uyu akaita sei? Murume akamvara mumba womugogo wangu. Gogo wachibvoenda kupi? Gogo wadzokera kumusha kwavo kasanga todzakwa. But sekuru venyu vakatora kupi gudo iri? Ina nditoziva. Vapenyu here? Aiwa, sekuru vakazoshaya zvava. Nematambudziko vakatoshaya tisina kutovabvunza, vandada kutovabvunza kuti handidzoti vakatora kuti gudo. Vakade vave pachimuto exactly. Gudo unogona kuti ritaure sei? Ndo zvandaida kutonzwawo izvozvo. Okay. Hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki papa Isabel ndawe ndo zadiyana ndirikona Rasha majoko chauke arikufuna kakupita kana chirongwa chakumonisana kamuntundi wa Shangani marungula vachadaka kukubata vachadaka kusisa nyaya pachimuti munobatika sei icho kwadi muri yasimbarigani kuti kwamukaseko Isaac Ndebvu wasu pamoche na Peter Kazembe chimuti akabata chenge masara Madam Boze hanisika kangana bosi chineke pamoche na comrade data chimuti akabata pedzi sai kambeva sekuru Josamu pa Eastview tali sai Primu machakwa chimuti akabata pamoche na sekuru Kanyemba vakabada chimuti. Namba dzangu dzekufona dzinoti 0771 545 025 0771 545
025 ndapota musabhipa sa Innocent Manyoso po rikiti vo kanyemba bonzo na bozhongora tigumane nkati mabzinango bzirongwa kwa lero uno musare bwinobwino tichakusiyanika na Rachel Chauke na chirongwa Marungula.